Tagapo? Oh. Sangan saya tu. Tolong mau digiat tu.
Mururu zekare. Mururu na muridzo. Kwazoi tate guru. Aiwa isu tiri pano apwere wenyu, aiwa mirino ngoti apo napo. Kujoko mgundo kasaririra mugura, pamwe padora pamwe apana. Tati aiwa tukudanei makuseni ano. Nokuti patigere pazuva tati tikakudanai makuseni ano sekuru yako makaita mwari mwezuro. Kuti iro zuva rechitanhatu amenodoti kudisa tate kutaura pachirungu. Makati munozva munoita musomugovera. Munoita tupfuko twenyu. Tokungodonhedza parurimi. Mumwe nomumwe kuti adonhedzewe parurimi kana asina mazino amere kana ano maronda pahuro yapore. Ndo tupfuko twenyu tugere apa utu. Pamakadedana kutaura muchitizvo. Musi wandinoita tupfuko utu. Ndichashedza vese. Vanodzudzika, vanotambudzika, vanorwara, vanopfukudzika. Nevane nzara nevanonyota. Kuti wogouya wogogodza mogovazarurira. Wogokumbira mogovapa. Wogotsvaga wogowana. Natoto hari twanyu pamakataura. Saka handina akawanda ndikakurukure. Nokuti kuchengetedza mupini kwakasvika kampini kupera. Saka tate guru anoziva anobuda nai mose. Mabva kumativi mana akasiyana siyana. Vabva Hwedza, Goto Dorowa, Murambinda Uchecheche Chiredzi Zaka, Bulawayo Plum Tree, Kariba, Wange, Chinoi Guruwe, Nokwana Mudhindo nokudande kumsarabanuko, Kuchikafa, Mahuwe, Wese nokwa Mtare Rusape, Newa muno mumabvuku, newa kumeborini, mese muripo pano. Ndawanze kutaura rega nditaure ndichimhanya. Munoshedza vese. Vekuchesa rushinda nyama hobogo nyama tikiti hira bodha chiokoto makuni hoko mchero. Zambara bandimba tsenga mtasa mdzinga dutu bindura dharweni. Mazowe nokwakadaro daro kwa msina kusvika kana twasina uendo kumeborini nokuti amukuzive tate guru. Handidi kutaura akawandisa. Ndinoti kuna anzwana achano. Apotsana nokuno, apotsana nokupona. Ndinokutendai vazukuru. Sekuru vazukuru vanyu ndivo vazopona. Ndinotenda. Zvakanaka vazukuru. Hapa ndikayangana ndikuona nkhope zikutekadzika kureva kuti muri kufasa. Chitopera? Ndacherechedza mose vazukuru, ndiri kuona zviso zvenyu zvakasvinuka kureva kuti mese muri kufara. Ndizvo kavazukuru? Ukamba kuti ine Tasvu
Wakanzwa kuti ini Tasvu. Kuti wabwera pano na kukakatiziwa na wene. Wakanzwa kuti wauya pano nekumanikizwa ndisini Tasvu. Muntu ambwera kupita pageta hapo achifasa kuti ine ndafika pamvuto ya kusiya matenda. Vose mazukuru wangu munouya pano kupinda kwenyu kwa munoita pagedhi mchipinda muruwanze mangu. Munouya muine mufaro wekuziva kuti tirikuenda kwa sekuru Tasvu kunoperera nhamo nematambudziko edu yose. Zvitovea? Ndizvoka? Ukamba kuti siku ramugovera reka siku raitangatira rero. Kana tichireva nezvemusi wemugovera kufanana nezuva ranhasi. Siku rakuti matenda amare. Ndozuva randakapikira kuti urwere nezvinetso zviri pane mumwe nemumwe zvinge zvichigona kuparara. Ukaona munango ampita apa kuzopaswa mowa ata ndi mamarini mowa. Iyo wapita pakindala pana kuzari kupita unyabesi. Tinoona vamwe venyu vanouya pano musi wemugovera musachimbidze kuridza mururu kana ndisati ndataura bhosi chamaridzira mururu amusochiziva kuti chii. Zvanzi nasekuru tinoona vamwe venyu vanouya pano sekuya kwamaita tokutambidzai kakomichi kedoro ogoramba kuti aiwa ini handinwe doro. Iwe unoramba kuti haunwe doro uri mupostori wamboya pano pasekuru Tasvu wawirei pan'anga uchiziva kuti uri mupostori. Saka munhu wese auya pano kamukombe kanongonzi svutu nekuti wauya kutsvaga kurapwa kanorapwa kamukombe iko kaya. Manzwa akavazukuru. Ndoti ngane chitika masiku yano. Ine ndichitarini kuti muntu kana wapita kugeresha wachitadzwa kuipa, kupita kunyambezi wachitadzwa kuipa. Ine ndishorarini zvinhu zvichitaona vantu masiku. Ini hangu handishore chikaranga chenyu kana chitendere chenyu chamunoita. Asi ndinoti kana mauya pano kuuya nenhamo dzenyu titsvage kubatsirana saka ngatibatsiranei. Nomba muntu achida kuti ukapita kugeresha warasika, ukapita kunyambezi warasika ai. Ukamba muntu aita zimenezo ndiye ndakurasika. Tinonzwa vamwe vanoti ukaenda kuchechi warasika watevedza chitendero chisicho. Vamwe vanoti ukaenda kun'anga kunana tateguru watevedza chitendero chisicho. Zvanzi nasekuru kwete dzose inzira dzinoenda kumwe chete. Ukumba Mazvinzwa here vazukuru? Ukamba shoko rekuti ati Mwari navazimu chiri chimodzi. Kana muchinzwa mashoko ekuti Mwari nevadzimu anoreva chinhu chimwe chete. Kuribe dziko ribe muzimu. Hapana nyika isina mudzimu, hapana nyika isina Mwari. Kuribe dzinza ribe muzimu. Hapana mhuri kana kuti dzinza risina mudzimu, kunyange zvikanzi muri vapostori. Mudzimu wenyu munenge mutori nawo. Uye unotofamba nemi, unotokuchengetai. Kana ukayangana Chero makacherechedza vazukuru. muntu ana dzina na mtupo. Munhu woga ane zita uye ane mutupo. Ungavara? Muri kunzwa zvandiri kureva? Paribe kana dzina ramoza angonzi chimuti basi. Chimuti chakunyanya. Hakuna munhu ane zita risina mutupo. Munhu wese ane zita rake anodanwa asi ane mutupo kureva kuti ndodzinza. Ungavara? Muri kunzwa here shoko rangu vazukuru? Benango kumudziva rini ife mazitateguru funa kuti tifotokoze kukuzani kuti kuribe nyumba iribe chidawo. Zvichibvira mungadai musingazive asi ini tateguru ndiripo kuda kukudzidzisai kuti muzive kuti hapana mhuri isina mudzimu. Mukumba? Mazvinzwa vazukuru? Batisisai pa. Kana ukayangana kumwezi kuya kuna mwezi kuti ife masvikiro timbwera rini, kuna mwezi kuti vantu achisareni kobiri pakukwatira. Kana makacherechedza pamwaka yedu chaiyo yegore, tine mimwe mwaka ine zviyera. Munonzwa vamwe vanoti nguva yakati chikaranga chechivanhu midzimu haiite zvakati. Nguvawo yakati chivanhu chakadai kufanana nechekuroora hachiitwe. Zvinoreva kuti inguva yachona yakatarwawo iyoyo navadzimu kuti chivanhu chedu chigone kunge chichitevedzwa. Ndidzo rini? Hati ndizvo here vazukuru? Kana kumaminda kumamisha kumugara kumareserva mumva kuti isi tina siku rakuti kupita mukakana pachishanu chisi kupita rini kudimba. Ukapita kare waipitira zvamakani waijewa na mpondoro.
Hanzi kana kumamisha kumaruwa kwamunogara uko chivanhu chiriko munotonzwa apo tine mamwe mazuva ekutoti misi akati newakati akuendwe kumaminda wakaenda kumunda ikokoko kari kare kaikaya waitoti ukaenda uri musi wechisi wakaenda kumunda kana wakaita zvisingatenderwa waitojyiwa nemhondo kana kutosangana nerodza. Mumbafara Munozvinzwa vazukuru? Zvinabatikayangana chivantu chatu masiku ari kuchipata nakuseri kubanja uko. Asi iko zvino takacherechedza icho chivanhu chedu, tsika dzedu dzechivanhu isu vatema hatisi kudzitakura nemazvo. Chirungu chawandisa. Mukoma Mazvinzwa vazukuru? Kare ime iri fara nofuna kureva rero ndifuna kuti mukare naro mupfuwa ndine shoko randikuda kutaura nhasi. Shoko iri ndoda kuti mumwe nemumwe arichengeta agare naro achiriziva paupenyu hwake. Mukumbafara Mazvinzwa akavazukuru? ukayangana manango makore kuna njara nchitika asi chaka chino yakuipa. Makatarisa mamwe makore ese apfuura aya aisiitika nzara, asi nzara yatatarisana nayo negore rino njikukutu. Mambafara Marinzwa shoko iri? tangwerai Sei iro gore rino kwaita nzara hukutu fanana neiyi? mukayangana mumamisha pakukara Makacherechedza pakurarama kwatinoita mumamisha medu matinobva umu, tsika dzedu dzachivantu tsika dzedu dzechivanhu. zvawanda kuchitika mumamisha mawanda muchita zvimina kana divisi kati makunakuna peno madzinani muchira. Hanzi mumisha matiri kurarama tichigara umu mawanda zvimina zvipini makunakuna. Hanzi zvawandisa makore anaya takurarama anaya vazukuru. Mumbafara Muri kurinzwa iri shoko iri? pai abara mwana agona na mwana wacho. Iko zvino takuona ana baba vavo kuti vakabereka vana vavo vakutora vana vavo vaita vakadzi. Kare vainzi pai akagona na mwana aipita kabhagari kumbondoro. Pasi chigare zvainzi baba vakaita bonde nemwana wavo kana vakatora mwana wavo kumuita mudzimai vainoripiswa kumhondoro. Akaripa wasambikwa masambiko kumbondoro. Kana achinge aripa aizonochenurwa nemhondoro kuti pasi parambe paine chivanhu chapo chakakwana. Mumbafara Marinzwa shoko iri? apa masiku ano anzvadzi neanzvadzi mukugonana, amai namwana mukugonana, atifuna kuita kobiri. Asi iwo makore anaya chitarisai mune pasi chigare tsika dzedu dzasiyana nepasi chigare. Tave kuona hanzvadzi nehanzvadzi vave kutorana kuita mai nababa. Baba nemwanasikana vave kutorana kuita baba naamai. Mai nemwanakomana vave kutorana kuita nababa naamai. Yanzi iri nzira yemishonga yakashata yekutsvaka mari. Apa iwo kagona na mwana wako asi muzoti kumpondoro kuna machinda amambo ai. Handi munoziva here kuti kumhondoro kune machinda amambo? Inango nkani funa mfumbo dakarapa, mpondoro dakarapa, iwe uchitongwa na nkani hapo. Saka zvakuine machinda amambo, nhau dzakafanana nezvimina idzi dzinotozoda gumisire kuti dzinge dzichitongwa mumatare amambo. Mhondoro iripo, machinda amambo aripo, watongwa nemhosva yake achiripa, kana apedza kuripa ochenurwa kuti pasi parambe pakabata chivanhu chapo. Zvinapa iwe ukapombora mwana wako uyu jinda la mambo ukafika kuti iwe wapatiwa uchipinda muse uchienda kwa mambo kuye wazati iwe unakobiri singazi atani nakobiri kuti nkani ya kutomarira parodi uko kwa kufika nkani kuti ufika nkani uyu ana mzima here uyu wabakari kuti akusunungure. Chionai zvaakuitika mazuva chionai zvave kuitika mazuva ano. Zvimina zvakurisa. Baba vakaita bonde nemwana wavo. Zvakazivikanwa jinda ramambo rakatumwa kunosunga baba vaita bonde nemwana kuti vaende kunotongwa kudare ramambo. Jinda raakutaura nemusungwa kuti ko iwe ona kuri kuenda kunotongwa kwamambo zibuda here idzi kwamambo idzi. Kwadi kungondiona inini ndivhare dzimwe nyaya dzacho dzese. Hati mazvona jinda ramambo raakubhadharwa riri munzira. Rabhadharwa jinda ramambo raakusvika kuna mambo raakunotsikirira nyaya dzedzedzi. Nyaya hadzichatongwa.
pasi hapachachenurwa pakuramba paine mhaka nezvipomerwa zvezvimina. Uyu Jinda uyu abhadharwa mumugwagwa akatsikirira nhau dzemhaka dzinenge dzaparwa ane mudzimu here wekuti anozogona kuchenura pasi? Saka pasi pari kuramba pakasvibidzwa nesu nekuti tiri kuchikora tsika dzedu dzechivanhu. Mukayangana kare kare ana mfumu maimenyiwa nhumba mamisha nhumba dzamakwirigwindo ai makaona kare kare kaye mumisha medu matinogara umu taiva nemirawo yataipiwa nemadzishe kuti pana sadunhu woga woga mwaka kana wachinge waringana kunofanirwa kubikwa doro nekupetera pasi. Ndo zvaisiitwa kare kaye. Vantu mukapita makwirigwindo maita pungo muripo mazi kubvuma maito uzona mpondero kuti masiku mashanu nawo kuchoka panze kana ri nkuni yambai maika nkuni muberere. Kare kare kaye pasi pachiri kudavira paiti pakanoridzwa ngoma kana kuti betero pakabikwa bikiro remhondoro pasi pachipeterwa pachiitwa nheketo dzematimana. Mhondoro dzaitokutaurirai kuti zvamaita zvivanhu zvamaedzerwa pungwe muchiridza ngoma pachiteketwa nheketo dzematimana pachinwiwa doro rebikiro. Zvainzi mhondoro dzairayira kuvanhu kuti zvamaita zvitafara nazvo pasi padzikama pasi pagadzikika. Saka tichada kukupai donhodzo kwemazuva mashanu mvura ichinaya vanhu musabude panze mvura ichange yakakura. Zviro kwazvo zvaiitika. Ine mai vakakura karo zvaiitika. Saka nkani ndifuna kuisira pompano ngwera umbwera dzasubudza patsogoro. Nekudaro nhau iyi yandiri kukurukura nhasi vazukuru yechinyakare chedu nhasi ndaikurukura padoko ndichaisira ipapa. Mugovera unouya zvekare ndichasimudzira nhau yenhoroondo yechinyakare chedu kupfurira nayo mberi. Ndinoda kukudzidzisai mubate tsika dzedu dzechivanhu vazukuru. Mukumva fara? Marinzwa shoko here? Maoko vazukuru. Ndo chinonzi chipo chekutenda kuna sekuru. Chipo zvekare. Apa rero nkani anachokera pano padecha pano. Nekudaro zuva ranhasi ndine nhau yapa kuti ndiuye pano pajekerere panze pamuri kudai zvinaimi vazukuru. Ndoti nkani imwe ndareva kare kuti masiku ano tikatandizana titarizana maprivesi kunyumba nakuti tite padecha. Nekuti mazuva ano ndakataura kare kuti kana kuri kubatsirana tinopota tichibatsirana tiri mukati memba iyo mumwe nemumwe nhau dzake zvakavanzika zvake zvibude zviri mukati memba zvisinganzwiwe nemunhu wese. Apa ndine nkani ya Simba yachita kuti ndibwere pano. Simba lero ndifuna kuti timukonzekere katundu wache zvinhu zvake lero abwino. Nhau yandabudira pano panze kuti ndiite chikamu chedare ndiri pano panze inhau yemukomana anonzi Simba wamunoziva mose, murwere wangu wandaiva naye pano ndichirapa wandichinaye pano zuva ranhasi. Zuva ranhasi izuva